Masquerade say muri Zimbabwe, welcome to our channels and confessions and deep secrets. Kana kari kutanga kukuya pa name channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingogara ka subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe tavigiranya abuditswa na Mary Mubaiwa uyo abuda achitaura pamusoro the relationship ya Vice President Chiwenga ne his new wife Colonel Minutaba Baloi muri Zimbabwe. Mary Chiwenga kabuda achitaura day after Vice President vakachata ne his new wife Mini Baloi vakataura iwo vachiti VP Chiwenga na Minutaba Baloi vakatanga relationship yavo apo Mary Mubaiwa na VP Chiwenga vanga vari legally married. Vakataura iye achiti akaudzwa kunzi Mini Baloi anga ari Chinese student since that's why akapiwa access yekuvhizitira VP Chiwenga pavairwara muri Zimbabwe. According to my reports ari kubuda zviri kunzi just a few people ndo vaibvumidzwa kuvhizitira Vice President Chiwenga muhospital pavakaitwa airlifted kuChina mugore 2019 zvikanzi Mini Baloi anga ari one of the few people vaibvumidzwa kuona Vice President Chiwenga. Zvinzi Mary Chiwenga akaudzwa kunzi Minutaba Baloi ngari Chinese student asingazivi kuti VP Chiwenga vaidanana na Mini Baloi already muri Zimbabwe. Mino munoona sei nyaya yabuditswa na Mary Chiwenga. Tingamboona tweet iyo yaposta abuda zvakare achitaura iye achiti now that VP Chiwenga va move on chaakungoda ya custody yavana vake then kuti vafinalize divorce yavo vashare property muri Zimbabwe. Tingamboona papost iyo zvakare yaposta achitada 50-50 yeproperty yavakaunganidza vari vese pavanga vachiri vakaroorana muri Zimbabwe. Ndonyaya yatatavigirai muzvara nhasi. Tudzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya yabuditswa na Mary Mubaiwa iyi.